Special request. I do am studio mfanya timu ziko voice hilo no mad matter. Bingo Production. Alright then. Boss Bingo. Zero. Yo, Luga. Ajina kuvira takajiba kuva paye paye vari kutanga chito chambisika kuti sevakanivenga asikuti vamwe chipo changu chatakasenga asakazotye munhu tinatotkanya denga nepti tivo vakandipa my style and thing handisi wetu machaipating asangazo Genocide my way. And so far yena blood ndo ari kupisa ba youth. Yatochema kuna mwari everyday kuti pakufamba genocide my way usanzie chaitase ndichazole yatochema kuna mwari everyday kuti pakufamba genocide my way usanzie nepti munhu anochinja munhu inoka munhu munhu une munhu inina ndichatwase munhu handitatye munhu achonyare kuse kwali munhu saka ukasesa hako panovanya munhu nepti ona kapanyaka sangira That's fire fire. Mfano yo mahwanu yo. Bullet. Bingo Production. Alright then. Boss Bingo. Zero. Yo, Luga. Ajina kuvira takajiba kuva paye